Zvemanje so haagozi kuti aiwa kunyika ko macraft chichi aiwa po afiwo ine haa ngakwanika yaomana tiziwe pane chinhu wani chekuti sifona kugadzira aipa patoona pedza tatadza kuwirirana bhozi ndana zvimwe zvana zviyofadza bhozi ukatarisa kuona malivhi malivhi haasi kunama ka bhozi varitoshotesa uona rushotesa shuga inonama nokuti ukadaiwa uda kutsvaya kunama roramba kunama bhobva womanikidza woisa mati akawanda oda kunama woisa mati akawanda rova radambuka vona watenga inotosunga kuti zvozvika haiwa hasi kufadza nese bhobha malivhi